Moroi shamwari dzangu, welcome kunguva yerubatsiro TV, nzvimbo yako inokupa kunyaradzwa, rubatsiro uye hope. Nhasi tichataura nezvekudzidza kuzvinyaradza uye nzira dzinokubatsira kupa mwoyo wako rugare, simba uye rudo panguva dzakaoma. Gara zvakanaka, bata mwoyo uye tichatanga rwendo rwedu. Shamwari dzangu, dzimwe nguva panosvika nguva yekuti hauwane nyaradzo kubva kune vamwe. Unogona kunzwa uri wega, wakakuvara, kana kuda kubatwa ruoko asi pasina munhu aripo. Unonzwa kusuwa, kusava nechivimbo kana kupera simba. Nhasi tichadzidza nzira 5 dzinokubatsira kudzidza kuzvinyaradza. Kutaura newega nemutsa. Pfungwa dzine simba guru. Kana ukataura newe uchiranga, unowedzera marwadzo. Asi kana ukasarudza mashoko anemutsa, ndiri kukuedza, ndiri munhu anokosha. Unopa mwoyo wako kudzikama kwechokwadi. Kupa muviri wako kunyaradzwa. Famba, tora mvura inodziya, bata chipfeko chinyoro, ita deep breathing. Zvinhu izvi zvinotuma meseji kuropi kuti muri kuchengetedzwa. Izvi zvinounza rugare rekunzwa uri safe. Kunyora pfungwa dzako pasi. Kunyora kunoita sekuburitsa mutoro uri mumwoyo. Paunonyora izvi, zviri mukati zvinobuda uye mwoyo unotanga kupfava. Izvi zvinokupa kureruka mupfungwa. Kuita zvidiki zvinokupa comfort. Kuteerera mimhanzi yakadzikama, kucheka masikati, kudya chinhu chaunoda, kugara uri pasi pakanyarara. Zvinhu zvidiki zvinoreva zvakakura. Izvi zvinodzidzisa mwoyo wako kuwana rugare kunyange usina munhu aripo. Kupa mwoyo wako rudo rwausina kuwana. Zvimwe rudo rwaunoshuvira haruna kumbouya kubva kuvanhu. Saka dzidza kurupa iwe pachako. Pfava newe, rega kuzvishora. Zivisa mwoyo wako kuti unokosha. Izvi zvinounza kunyaradzwa kwezvokwadi kwemukati. Shamwari dzangu, idzi ndidzo nzira 5 dzinokubatsira kudzidza kuzvinyaradza. Gara wakasimba, tsigisa mwoyo wako, uye uve nerugare. Nguva yako yerubatsiro yasvika. Ndokutendai nekuteerera nguva yerubatsiro TV. Subscribe kuti uwane guidance, motivation uye real life solutions nguva dzose. Gara wakasimba uye rangarira, mwoyo unopora kana iwe uchizvipa rudo rwaunenge uchishaya.